Anti-toxic flower pachayo haigone kuneutralize poison in scientific terms. Vana hatisi kuparidza kuchenjera kungwara kwevanhu, tiri kuparidza the revelation of God. So Elisha paanoti ndipeiwo flower ndiise mupoto, ndoda kuti unzwe nyaya itibatsirane. The revelation part of the story is so important, more than the flower part of it. 2 Kings chapter 4 verse 38. And one of them went into the field and gathered herbs, and he found a wild vine. The vines no must have been in the land. A wild vine. Saka wakazonzwa pana John 15 Jesu achiti I'm the true vine. Chikonzero achitaura kuti I'm the true vine. There is another vine that is not true, but iri vine. Kune rimwe vhangeri risiri rezvokwadi, but rinosaunda sevhangeri. That's why Jesus pana John 15 is I am the true vine. Adi kungoti I am the vine. Ari kuziva kuti mavines acho ari kuwanda. Mamwe haasi true but akafanana ne the true vine. Saka ini bedzi Jesu I am the true vine. So murume akatumwa kunotsvaka muriwo akauya nema-wild vines. Vine inorepresenta ndo zviri poisonous, inorepresenta zvisingadyiwe spiritual. Ndiri kutaura heresi, zvasingafanirwa kupinda mumweya wako, muupenyu hwako, nokuti chinofanirwa kupinda mauri ishoko rezvokwadi bedzi kuti ukure pana Mwari. But wakaipa nekurwisa kwaanoita ane vaakatumawo vane rimwe shoko, ma-wild vines. Chinonetsera ma-wild vines anenge anonyanyokura munguva yedrought, nokuti pandaverenga pati there was a famine in the land. Murume akatumwa unotsvaka muriwo ndokubva awana a wild vine. Okay, muupenyu wakaipa takes advantage of abusing people. Ne gospel, I will help you. Izvezvi takamira pano tese hapana asingade kubudirira, hapana asingade prosperity. Kandizviti iron out. Prosperity is the mind of God. Haisi pfungwa yemaprofita emazuva ano, mapasta emazuva ano. No. Ukatoverenga bhaibheri rako musha unobatsirika. Deuteronomy 8:18. I am Jehovah God who give you power to make wealthy. I am ndini Jehovah Mwari wako anokupa simba rekubudirira. Ndomukatese tinoziva kuti Deuteronomy Old Testament haisi New Testament. Zora kuti zvakataurwa kudhara zvekuti Mwari ane power rekuti vanhu vabudirire. Saka ndikanzwa anozvishumira nhasi, havasi vafundisi vanhasi vazvironga, but idzidziso yekare yagona kungozivikanwa nhasi. Ndakanzwa mwachitisana navanhu vafundisi vemazuva ano vanoparidza prosperity, vanotaura kubudirira. Ndikati Mwari wacho munomunzwisisa here kuti panyaya yekubudirira unoti kudini? Anototi ndinotokonzeresa. I am Jehovah God who give you power to make wealth. Simba naro rekuti madhimoni aende, but rekuti dhimoni raenda ubudirire ririko futi. So success and prosperity is the mind of God. But pangoita attack beds ndepekuti the way to prosper iri kunyanywa abuswa. Nokuti when you are desperate for something, unogona kusangana nemaconmen akawanda. Munhu ari desperate ari easy kutsotswa.
ndokukatozvinzwisisa. Munhu ari so desperate kuda chimwe chinhu anogona kupedzisira atenga chisiricho. So nekuda kwekuti zvinhu zvisina kumira mushe, munhu wese anenge ari desperate for success. Saka pulpit inogona kumirwa nemunhu ari kuronga yake success, but achitaura sekunge ari kuronga yako. Murume akanotora muriwo unovava unouraya akauya nawo akachekerera mupoto. Elisha the true prophet aripo, zvinouraya zvichibikwa kusvika zvaibva. Vanhu vava muprocess yekudya, ndopavakachema vakati munhu waMwari, mupoto maita rufu. Orati tikatora zviri mupoto zvinouraya tikarasa. Pandaverenga pa38 part, there was famine in the land. Zvoreva kuti mupoto maita rufu runokasika kudarika kunze, nokuti famine vanogona kudhonza kusvika pamwe rainy season inozokwana vakararama. But zviri mupoto mukangodya chete zvinouraya. So vanhu vanga vabika rufu rwunhu very fast, a quick death. There was death in the land, there was famine. But muriwo wavakatsvaka waiuraya, zvekuti zvava kugadzira ivo pachavo ndo zvinonyanyouraya kudarika dambudziko riripo naturally. Zvinopinda mauri, information inopinda mauri ndo iri more dangerous. Information inorarama mauri iri musystem yako, zvaunotenda nezvaunofunga ndo zviri more powerful than anything chiri kutaurwa from outside. Vari kunze vakakuti uri rombe, iwe ukava nemind yekuti handisi rombe, Mwari akandisika nechikonzero upenyu hwangu hunoendeka. Mashoko iwayo they are more powerful than ari kutaurwa nevanhu 100 vari outside. Nokuti as long as zvichitendwa from inside, it can develop you from inside. So varume vakabika zvinouraya mupoto, vapa process yekudya, ndopa vakamhanya kuna Elisha vakati munhu waMwari, tabika rufu. Izvozvo zvakanaka kuti nyangwe vaiva vaprofitawo vamhanye kune mumwe nechikonzero chekuti pane zvavatadza kuona kusvika vasuplya zvinouraya. Vashoma vanhu vaMwari vanogona kubvuma kuti ndasuplya rufu kuchechi, omhanya kune mumwe kuti munhu washe, pane dzidziso yandakazodai ndikadai, ndizvo here kana kuti ndanda kuwedzera. Vanhu vari kuroveswa poison nekuda kwepride yemunhu akatsvaga muriwo. Vakanotsvaka muriwo they are prophets, but vakudya vanzwa kuti iri poisonous, vakaenda to the other prophet anova Elisha, vakati munhu waMwari hatidi kukuvanzirai, apa tavharwawo hatina kuona, tanotsvaka muriwo but tatsvaga nezvinouraya, zvekutoti izvezvi mudumbu makazara poison, zvimwe zvatosara mupoto, todii? Elisha ndokubva ati ndipei flour. Rega ndikubhalansire the two. Muriwo wabikwa hanzi mawild vines. Jesu anoti I am the true vine. Pamwe pacho obva ati I am the bread of life. Ndokunga tinounderstanda kuti flour ndo inogadzira bread chingwa. So Elisha in other terms ari kuti kana paita heresy, pakutodiwa a deeper revelation to neutralize heresy. Heresy haichinjwe neanother scripture. Heresy inochinjwa nerevelation of that scripture in missing. Okay. Vanhu vakauya nemaworld vines. Jesus is the true vine. Vakaisa mupoto vakatanga kudya. Kureva kuti chechi yanga
kudya kwete shoko rinonzi Jesu but zvaida kufanana nezvekwaJesu but mumwe ndokubva aziva kuti kufanana zvinotiuraya izvi handei tonochema kuna Elisha kuti shungu dzekunamatadza dziripo but dzidziso dzatasangana nadzo dzinenge hadzina umwari todii. Elisha ndokubva ati ndipei flour kuno ndikande mupoto. Zvinotaridza kuti solution yanga isiri kure but revelation yekuti solution chii ndo yanga iri kure. Kana Elisha akaudza the same people kuti bring me some flour, zvoreva kuti vanhu vane poison ndo vane chinopedza poison but havana ruzivo kuti chinoshanda basa rei. Mwari ngaakupe ruzivo uzive zvinoshanda zvinhu zvauinazvo. Mwari ngaakupe wisdom uzive zvinoshandawo zvimwe zvinhu zvauinazvo. Flour ndosaka Elisha akati bring me some flour. Ndomungana iwo akatofukidzirwa kuti hatichadya muriwo taakungobhekerwa mabhanzi nokuti mavari hamuna kuziva kuti flour ichachinja poison iri mupoto chova chikafu. But because Elisha is a prophet, so ane a prophetic knowledge, haana kurarama muNew Testament ari kuold, but nekuda kweprophetic unction iri paari akatarisa in the future anonzwa Jesu achiti am the true vine. Otarisa zvaiswa mupoto is not a true vine but a wild vine that is poisonous. Obva anzwa Jesu achitaura kuti I am the bread of life. Munhu akadya inini haafe, anorarama nekusingaperi. Saka zviri kuda kudyiwa izvi vakadya vari kuzofa. Saka Elisha paari kuti ndipeiwo flour, ari kuti kana patoipa kusvika level solution hakuna imwe kunze kwekutsvaka Jesu. Parekanitengo ndotsanangura muchaka haana kuti ndipei chingwa, akati bring me some flour. Flour ndo inogadziriswa chingwa. Pane process inopindwa neflour kuti chipedzere chachingwa. Elisha ari kuona Jesu kuti ndiye chete anogona kupedza heresi iri mupoto, but nekuda kwekuti zvinhu zviri kunetsa kunze hakuna chinhu, vanhu vaakudya zvese, flour ichangosanganiswa nepoison yavanga vachichema nayo. Zvoreva kuti pavakazodya futi vanga vaakudya zvichanogadzirisa zvavanga vambodya. Ukanzwa zvichinzi vanhu vakadiscover kuti mupoto mune rufu zvati kudya zvinouraya, isaini yekuti mumwe anga atomedza. But handina kunzwa Elisha achiti isachigunworutse. Elisha akagadzirisa zviri mupoto, yeti vamwe vane zvinhu zvatomudumbu. Rega ndikudze, solution yaMwari inonosvika paunofungidzira kuti haisviki. Paunofungidzira kuti kwabhiyo, nokuti kana Elisha achigadzira poison iri mupoto, yeti vanhu vatodya zvinhu zvanga zviri mupoto macho, zvoreva kuti haana zvaari kuita in natural terms. Nokuti vanhu vadya vakadiscover kuti zvatadya zvinouraya, vakanochema kuna Elisha. Elisha anofanira kugadzirisa kumaoflota zvinouraya zvadyiwa kare, but Elisha unotanga kugadzirisa nyaya yezviri mupoto oti kuvanhu idyai. Zvoreva kuti chakapedza poison yanga yafanotungamira kuteerera muprofita uye nekulodha Jesu anova flour. So Elisha haadzile nezviri mudumbu, but unoziva
ziva kuti vakateerera yandataura yekuti kanyai neflawa muriwo uyu mudyi. Flawa paichatevera nokuti zvakasanganiswa ndo zvaiva mupoto. But I believe you understand kuti ukadya chinhu wambodya chimwe zvinongosangana anyway. Let me preach this message. Elisha wakati ndipei flour tiise mupoto ndokubva vasanganisa poison yaiva mupoto ndokubva yaitwa neutralized. Haisisiri poison chachikafu, but already vanhu havatombodya zvimwe chaita kuti vazive kuti zvinouraya. Vanga kure mudye ukaregedza kudya wakufa. Zvorati nyaya hombe kudyiwa kweflawa kudarika muriwo. Wese akadya akararama nekuti already anga adya zvinouraya. Mwari ane solution mumasituations aunofungidzira kuti ari beyond. Ipapa pavachema kuti munhu waMwari tadya zvinhu izvi but tazodiscover kuti zviri poisonous. The only way iri scientifically ndeyekurutsa kuti poison ibude nekuti yatopinda musystem. But there is another revelation in Elisha iri greater than the human nature system. Paakati ndipei flour ari kuziva kuti tikatora Jesu akapinda mulife yemunhu anonobata every area. Pese pasina order achaunza order. Kana zvambogoneka mupoto mudumbu zvichagadzirisika. So solution yakatanga yagadzirwa mupoto. Vanhu vakanzi idyai. Kudya kwekutanga havana kuita kuudzwa kunzi idyai. Vakambodya vega zvinouraya. Vakudya zvisingaurayi zvanatswa nemunhu waMwari. Vakataurirwa kunzi chidyai. I believe dai vakaenda kuna Elisha vasati vadya vosvika nemaplates voti taakuda kudya, vaigona kubatsirika very fast. But vakava nemweya wekuti tatsvaga tega regai timbodya. Nokuti ukanzwa kuti vakauya kuzochema kuna Elisha zvoroti Elisha wacho anga asingadyi. Kumwe kunyima kunozviuraya. Vanga vaenda vakomana vatumwa naElisha kunotsvaka muriwo ndokubva vabika very fast kupakurirana. Vakudya ndobva vakaziva kuti zvinouraya ndokubva vamhanya.